zvakare neshoko renyu zvamakaronga nezvamakarongedza nepfungwa yenyu ndiyo yatagarira kunzwa iko zvino. Imi Mwari chitaurai, isu tamirira. Kana tawana nyasha pamberi penyu mandirani, shungu dzenyu ngadzitswike, mweya yedu noupenyu hwedu zviitwe zvakanaka. Mukudza zita renyu pakati pedu madekwanano, kuti muzviwanire mberi yedu muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Sando mongolugulu tabatindawo zethu ukulalezeleka ngebaba uthekishiwa zama kulukula kwenzeka sibonga abafundisi bonke abaphathina wethu Baba wethu nomama. Amen. 2 Kings chapter 8. 2 Kings chapter 8 from verse 2 up to 6. 2 Kings chapter number 8 from verse 2 up to 6. 2:6. Verse 2. Zvino mukadzi akasimuka akaita sezvaakaudzwa nemunhu akandogara panyika yevaFiristia makore 9. Zvino makore iwayo akati apera, mukadzi ndokudzoka kunyika yevaFiristia akaenda kuna mambo kundochema pamusoro peimba yake nomunda wake. Zvino mambo wakanga achitaurirana naGehazi, muranda womunhu waMwari. Zvino mambo wakanga achitaurirana naGehazi, muranda womunhu waMwari. Mambo akati, dongirondedzerawo zvinhu zvose zvikuru zvakaitwa naErisha. Zvino akati achaudza mambo kuti wakamutsa wakafa, iye mukadzi wakanga amutsirwa mwanakomana wake akachema kuna mambo pamusoro peimba yake nomunda wake. Ipapo Gehazi akati, ishe wangu mambo, ndiyeyu mukadzi nouyuyu ndiye akafa naErisha. Naizvozvo mambo wakarayira mukuru pamusoro pake akati, zuva rakabva naro panyika kusvikira zvino. In the name of Jesus, amen. Indaba esibayise lapha ilethisa lawa enkosini ukuthi abisele imba yawo amasimu lendlu yakhe ithetha uprofita lengiyayithanda nokuva apha instruction amaya wasetshenziswa mama ukuthi kulendlala yakhe asifika munokundisa kuba munokwaziyezi lokuthiwa uqobisa kodwa unikeza iwisdom ukuthi apha iprayer kodwa kusufuna iprayer funa ukusuka kuphela dokubhayela kodwa wamba wandana kubaFilistia for 7 years. So hapa tawekelwa ngoba ari yikho lapho ephenduka sekubuya kwatayita kwimba sekubuya sikwenze endlini kaNkulunkulu silenyenza indaba esizifunayo silenyenza ndakushema kunamanje chimbo chikuyakarema sikhathi eside kulento engiyibolela kuti Mwari bachipindura uNkulunkulu ephendula vane zimwe nyaya dziri kunezinye indaba ezikhona zinokonzera kuti kupindurwa kwakho ezobangela ukuthi ukuphendula kwakho kugakuchirike kuyamukeleke. Ndakadiscover medically kunana chiremba adingisisa abona kubantu madoctors kuti vanokupa mapilisi ekunwa vakunikeza mapilisi okunatha. Mapilisi anoshanda nesystem yako asebenza ukambelana nesystem yako vanozvachiti ma-white blood cells amayathiwa ma-white blood cells no are designed to fight the disease iwalwa nomkhuhlane. Saka paunomwa mapilisi unatha mapilisi anobooster the system ayaboost system. In other words ndiri kuti kudini uzambuti pilisi alirapi ipilisi alirapi pilisi rinorapa anorapika ane system inoshanda apa nole system osebenza. Saka vachitoti HIV hairapi because HIV hairapi ivirus rinofighta system virus elwa le system iri designed nekusurvive ausozuphile. So munhu ari ane system within. Saka unotora medicine
medication. Mushonga uende kuchirwere. Mushonga unoenda musystem yacho. Yobustwa yosimbiswa. Yonoita fight the disease. So munhu manje kune system yendega. Yekuti paunonamata ukachema kuna Mwari. Nyangwe vachinzwa uye vane simba rekukuitira. Sei uchidetsera kuti sei chisingaitiri chinamata kuna Mwari anoita. Aunetsengera kuti sei zvisiri kuita chinamata Mwari anozviita. Panangaita question iyo kuti zvinoramba sei chinamata Mwari anozvigona. Ndokuda kutouya muno tinotenda kuti Mwari anozvigona. Sei yako neyangu isiri kugona. Uyandidera undibaridze vhesi. Nenyaya tisiri kugadzirira. Nguva yafamba. Chinhu hachisi kugadzirika. Kuchecha ndirove. Kuti enda unoudza vanhu vadzorere the system back. And the system is the Son of God, that is Jesus. Kana Mwari vachiresponda kwauri, vanoresponda muna Kristu ari mauri. Jesu akashayika mauri. Dambudziko rako nderako kwete raMwari. Umntana akhula abangani shamwari dzake dzinonditi baba. abantwana bakhe bathi baba Asi chandinoziva kodwa akwaziyo vanokupa mwana wangu havasikurevesi. balungisela umntwana akhe abaqinisi Uchiona pandinofunga zvevana vangu lapha icabanga abantwana bakhe vafana vanonditi baba abafana abathoma baba ngawacabanga hausimbonenzwayo. awumshanga Ndine ukuba vafana vanonditi dheti abafana bathi wai baba vanotamba una divine. badlala nodivine So paunoti baba vangu utedzera vanomamata unamata chechi unopinda vati vagrupu revana kwete vanoshedzera vane ropa. Because it is the blood that speaks more than your voice. System yangayakuzvoshumira is about Jesus. He is the system of the kingdom. Inokonzera the response of the Father. Alright, mukadzi kana ane pamwiri umama amaizitweni anochinja diet. yachinji diet Zvinounderstandwa nemurume wake. yazvitsenga nomukake Kana akatoti pizza angati pizza inomhanya kunotengwa. sekishimastei Tiri kupa murume ine chekumhanya omnikazi yeneji kuziva kuti ndiye ari kutaura. uyokhulumayo But zvinhu zvangu ndozvinokusha. Dai ndine zvandakadhipozita mahari zvine tsinga yemuda pizza but hazvitauri. Chinotaura handicho chiri kuda. Chiri kuda ndochangu kwete chataura. Saka Kristu kana ari mauri paunotaura kuna baba kuti mutendi chaiye chakuti Mwari vakanzwa uchinamata avanzwe munhu vanonzwa mwana waungu. So the devil akafighta the system. usatani walwa le system Ukristu wacho ukristu wakhona kurarama ukristu wacho phila ukristu wakhona ndokwakabva. kwawasuwayo Chakasara chete okwasalayo kuphela membership. i-membership Sachigaro unogona kupiwa wewe usina kugarwawo. isitando waphiwa ungazange uhlale wena. System ikasava panzvimbo. isystem ngahle ukuba sendaweni Kana mapiritsi ndikamwa. la maphilisi unathi But kana system isiri kushanda. system nxa ingasebenzi Amusati maona here munhu anodya chaizvo asingasiyi. andizayibona ukuthi odla kakhulu kodwa inganoni Problem yanga usikusadya. ayisokungadli System yanga igone kurisponda kune zvinosimudzwa. responde into eziqinisayo awuzwa Vashona unoda tichidya mafuta tisingakoni. bathole okokudla amafutha kodwa But kwaziwa problem akusikusadya. ayisenjaba yongani Mune system inotakisa kusimba. ibevikelayo Iyachitora zvinosimbisa. yena uthatha Mune okuqinisayo system mauri. kule system kuyo Uchinamata Mwari anogona. uthandaza unkulunkulu Iwe wakugone. kodwa akawukwaniseli wena Andisho kona kuti anosimudza marombe vamuguru. uyaphakamisa labaswelayo bafake Uri rombe wani. wena ulokhu umsuku Usumuke sei. awuphakami indawo Basi uri kulemera Mwari. Pane nyaya iripa. kunendaba ekhona Zviri kushokora Mwari. kusezvinhu kankulunkulu Ndoshokwa yaJehovha. iri qiniso likaJehova But pano pane nyaya. lapho kunendaba There is a system kune system inoshandwa nayo. esetshenziswa nayo Amadzango remote control yegedi. i-remote control yegedi Haishandi paTV. ayisebenzi ku-TV But TV ine remote yayo. TV ine-remote Kati yayo masystem emaremote system ama-remote anozoudzana Achelana. kuti dzano iri ari
ili munoziwasha kungotonda nekudai apa pakuda volume kuleva kuti system ya kingdom ya Jehova. John 14 verse 30. John 14 verse 30. Yesu anoti kudi Yesu ti wakaipa akauya kwandiri omubi wabyagini akashaiwa chake mandiri kurati kana chida kukwataka anotsvaka makuhwa ake mauri anotsvaka utsotsi hwake mauri waziva kuti iri timu nderedu kuya haro kuchechi bati vane makuhwa edu. I always tell people this. Kuti musikana zvaanenge ari so intombazana yaikokona ilo attraction yetype yeboys inouya pano ilo attraction yavafana vabuya kuye saka uchiona vanokomana zvanenge vanoudzana avafana kuona vanhu vachelana vakakutarisa so vakukhaila so kana uri wakangodzikama mautumektumile so wakazvichemera uchenekuhlula discipline unonzwa wachiti sister sister vakutokwata sebese savo but ukangouya uri zvezvi wabuyinokyana wakuti wangu wadivi uri wavo zvishuwa ukanzwa vakutoti wangu wakatopasiswa basisiyo kudhada nokuti vanoona nozringi yavo vavona kuhambelana navo vanoona kuti uri kutsvuka saka uri timu redu vane zvavanotoona vaivonayo kunapo so ndingotamireko jalela kona hale chakavanzwa wachidaro zvavesojalo boys vako vaitoudzana so vechelana kuti ukangoona pane nozring umabona kune ukangoona paine nozring church mikana yakati kurei munhu wedu vanobhoriswa vachinzi wangu andakavanzwa chinhu ndozvaiwa ndakavanzwawo vane law attraction so vane zvavanoona vane maonero avanoita anovapa confidence kuti uyo hajamuke kutsingatsinga yake but timu redu rubhirwa vakakusvikira medu uchidya kana kufikeni unata kumbuzika kune zvavanotoziva kune ndava yaziva kuti kuna bhebhi rinonwa zvinhu kuti akuda mutombazano neitimu yetu le ngatisiyepa John 14 wakaipa akauya kwandiri omubi wabyagini akashayiwa chake kurati ndo zvaanoita anozvitaimira zvake asati ataka anotaimira zvake akashayiwa chake mauri pankhambira so denga kana richidhila newe izulu mwanidhila nawo tarisa zvaro yakayenokwano mauri uwe zvokuti paunochema kuna mwari kana kunkulunkulu nyangwe vakadzi vanoda kuignora vamakaze vati vakaona rudo rwavo mauri nokuti mwari wacho rudo vakaona uine rudo vanoona kuti ari kukundikana zvakawanda vati timu yedu rudo iro haisi rokundika nditorwa mwari munhu yani humility iri maari haiwanikwe kwasatani kune pride kwasatani kuzvidzora ukunde kwedu angadara achikundikana pane dzimwe nyaya vati dzidzidzai nadzo hauna zvakawanda zvaunogona yamoto kuno kune muvaanoshamisika mwari mwari anotoziva mulukulu yakwazi ndewedu mowetu be so amaya umama lo vadzoka kuna mambo waphenduke nkosi vane chichemo chavainacho lokukhala wenzayo munda nemba yawo insimu vakuda restoration ufuna ukubisela saka vanopinda presence ya mambo ngena presence vanhu vanosvika gears namambo vachitaura nyaya ekhuluma indaba ufunge tisataenda pamwe nenyaya singahambi inkungu denga kune nyaya dziriko zvandinoziva tinorespektwa nedenga mwari pane pavaimbotuma vashumiri nanhasi vanotuma vashumiri asi pane pavanoshumira vega vaibonoti jesu achibuda kubva patizera johani denga rakapfuira mwari vakatora maiki vakaparidza kristu nekuda kwakuti takaudzwa vanhu vane simba ramwari vasina kuudzwa jesu anovanyasha pamwari pane mukadzi akadzingwa nechingwa chevanhu kulo munyu mama wathiwa isikwa zabantwana lezi mukadzi ndiyari chingwa chinodonha pasi petafura wathi isikwa siyakuwa etafuleni kenkosi healing
ihealing ayidingayo ndinochiwa kuthiwa yisinkwa chinodonha pasi petafura esiwa etafuleni. dambudziko ratanga rekugeneration yedu uhlupho esilalo kugeneration matafura haana chingwa amatafula akalasikwa matafura haana chingwa alalutho nokuti zvanzibwanana dzinodya kuthiwa imdlwane yadla dzinodonha patafura yetesi lokokuwa etafuleni yenkosi problem ndeyekuti matafura awanda kuti amatafula semaningi chingwa hakuna isinkwa kuno kristu haashumirwa ukristu kachumayelo unonzwa achiti my father is good baba wami yebo why zvanini unogona kuintroducwa kuna jesu uyaintroducwa kujesu ukapinda muna harare rotimasera aparerodila pana muva unogona kunyora uona pakanyorwa harare uyakona pale harare vanhu vaitaura shona tonzwa kuti uchiri wako kurumia wezumuti pakanzi harare kumashona vanhu vakataura shona uri pana harare chanoti irodha sandasvika saka pamwe pacho unogumira pavasi nekuda kwokuti vataura zvamwari vandichichagawo mwari wacho ari kutaurwa nezvake amatamudotara pamusoro pesystem yekingdom ikhuluma phezu kwesystem yekingdom system yekingdom zvainoda ekwenzayo kuti sedunga munhu wena uzimele uve nakristu ube mawe nokristu kuwe sedunga munhu wena uzimele ugone kupfugama uchinamata mwari sedunga munhu pachako uzimele wakho utsvake mwari uthi unkulunkulu uraramise kutaura kwake phinde njengokufuna kwakhe. shamaya hanzi vakapinda mupresence yamambo umama wangena kupresence vaine yenkosi zvichemo zvavo elokukhala kwakhe sageyasi namambo vaitaura ugeyasi lenkosi yayikhuluma mambo vanga vabvunza geyasi inkosi yabuza ugeyasi ndiudza mamiracles akaitwa awutshela amamiracles ayenziwa vanzi abantu kune munhu ana akafa kuthiwa kulomunye umntwana wafayo munhu wamwari akamunamatira umuntu kankulunkulu mwana wamthandazela uye akamuka wavuka lo ava ndovamai vacho uyo mama akhona lo uyu ndiye mwana lo wacho ngumntwana akho kureva kuti mambo nyaya yakabva palevhu yekutaura yasuka ikasvika pakuva tangible yokubatika amai vari kupinda mupresence yamambo nyangwe vaine chichemo vachatanga kuonekwa mwanakomana wavainaye akafa omamfundisi vane task enkulu vaita recalling wamaimfundisi bona yicalling kuba umamfundisi unobva kumba kutakashakudhana uyasuka ngane sichawuteni vandoparidza so kodwa nchumayela so vandosunguka kuti ukhavera umsebenzi vanozvati mudhara jesu waungabweda kuna jesu jesu wadheti ndopakujesu vati panozvanzi amai vakauya nomwana vakifamba naye ndashamisika mukereke kuona vanhu vari right kana taapanze jesu wedu tinosiya kuno zvino munhu wanaita buda patoapa usinge watina utakutreva kuenda kumba hakuna angape mwe munhu lift aipinda semuchechi jesu wedu ndewe muno kana dakutreva motango hakuna jesu sakuzo nokuti muchafamba mese nini yikuti samba soke nini mupresence yamambo kupresence yenkosi kune nyaya iri kutaurwa kune ndaba ekhulu iri so outstanding pamusoro pemwana namai mama nomntwana hama dzangu kudenga kune nyaya iriko zulini kune ndaba nyangwe ekhulu tine nyaya dzedu noma sine ndaba nyaya i-outstanding ndaba yakho inotiwa nedenga zvikuru kuona che kipitsa thulu asi kundibvisa uye akuthiwa khipha vanzi uye utoripo izvezvi khonapho vati wakapfeka resistance pasimba hama dzangu muchechi tirimo toka chechi chana power kuti chechi yakonakana ila power rangu rinoti there is power in the name of elam lithi kulamandla egameni kuti chechi haina power kuti chechi haina power yilebhu yakho kuti simba ramwari riri muna kristu amandla ankulunkulu akukristu kana ukanofunga kuchinja chechi ngacaba kuchinja chechi chakachikava usada kuda chechi kubi chechi antakura bhaibheri raishandisa pari kuda yachathi ibhayibhili anozvati kristu shoko ramwari harichinji kristu kachinji system yekudenga haichinji anoda kutochinjwa ndini kuchinjwa yini geza ari kuti amai ava yasuthi umama lo nemwana uyu nomntwana lo nyanya tati chikurukuru indaba ndesiyikhuluma uda kuti pandinoenda nenyangu pamberi pajehovha yabhala kuJehova ini wacho nditoriwo nyaya mina lami le ndaba saka chinotatisa nyaya yangu kunzwika okwenza ukuthi indaba ingashwakali ini nditori nyaya indaba yekuti denga rikanditarisa mwari vanenge vanonzwa unkulunkulu yezwa zvausati wataura lokho ungakhuluma zviri kutaurwa okukhulunywayo nezvaunofunza kuti zvakanyarara ucabanga ukuthi ukuthule sameri akangotaura naso usamele wakhuluma noso nobhuza sikhalayo chiedza kutsanangura kunaka kwedu pamberi pajehovha wethu pakankulunkulu tine dzimwe nyaya dzinochema kumashure indaba ezikhala muva ekwakristu manje ekakristu manje le yakuda kuzvinovedzera ifuna ukuthi ona kuti uzifuqele amai avaitofamba nemwana umama lo ehamba nomntwana amai ava nemwana wavainayo unomntwana ala saka mumba umu matenzi mune nyaya iripo lapho kule ndaba ekhona saka mambo nyaya yavari kutaura inkosi indaba ekhuluma inofanirwa kupindirana kumele ingenelane nemunhu ane chichemo nomuntu okhalayo akuuya ukuzo
kutaura okuyeza okuluma indaba zaabwe dzedu sine ndaba zethu zaramba kupera eziyala okuphera nokuti isuwo wacho ngoba thina tiri nyaya. sine ndaba. Luke 19 Luke 19 Zakayo aida kuona Jesu uzakheya wayefuna ukubona ujesu aida kuona wayefuna ukubona ujesu kwete kwenda naye kumba hathi ukuhamba la endlini asi wehosikira kuthuwe muondo uthi wagada isihlahla nokuti adamu paakatadzira Mwari akamhanya futi kumaondo u-adamu laye wagijimela khona ngale esihlahleni samaondo akatsvuka kunze uku manje lokho kuvuthwe phandle akaita masvosve mukati zakheya unxa iphandle anotodawo zvekwajesu izvo ufuna ukajesu but mukati memba yake arikoraptani thina uye maidziwa. kule corrupt kule So madaba the fig tree ile was the ifig message more than the man in the fig tree. yayiyimessage Chapa Jesu kuenda kumba kwa Zakayo. Itendi yemuntu wapira Zakayo. Uri kuzouza Jesu. Kuti panze pana patiri right bati mukata zinakumira zvakanaka. Saka mukaregera kuenda nesu mukati. Saka unopfugama uchinamata kuna Mwari. kurikuthandaza unkulunkulu Uri dzimwe nyaya dzausikatauri. kunezindaba ongazikhulumiyo Dzinotaura dzega. ezikhuluma zodwa Anoona dai yangu yakapera kudare. ngaye yakho yaphela kudala Dzawakanyarara dzidzi. lezalo zithule Ukangoti hapana hapana. ungathabula kula Kudenga dziripo hapana sikhona hapana. sikhona hapana hapana Why lapho tinebhuzi dzinokuma kumashure. silebhuzi ezikhalana Tine nyaya dzedu dziri indaba kurwisana. eziduyisana lana Ane chamwari. Uchida kuti Mwari vakurangarira. funa unkulunkulu akhulu Satani anomira pasaidi. sathane Ndechedu. ethi lokhu ngokwethu lokhu sathane anikezwe i-access Kuti Satani akati kuna Mwari. wathi kunkulunkulu sathane Anokunamata inomumakamupashe. yakuthandaza wamnikeza yonke into Mwari vakati enda unobata tuone. unkulunkulu watambo bamba sibone Zvese zvaJobhu zvakaparara. konke okajobho kwabhidlika Kusiya kwamaijobhu. ngaphandle kwamaijobho Satani angaita research. sathane wayenze research Nokuti ati Mwari Jobhu anokunamata inokuti mune zvamakamupa. ukuthi ngoba lakho wamnikeza khona Saka Satani anotona zvese zvakapana Mwari. konke lokho wanikezwa unkulunkulu Mukadzi akatsvageka. baba thi unkulunkulu afe Maijobhu kana ungogaya wewe. uma ujobho kazange licabane Ndotoitawo shirikadzi. ukuthi anzaba ngumfelakazi benu Kana ungoita nharo kuti andipinde shirikadzi. kazange unkulunkulu yimfelakazi Kana ungopa Satani kuno. ethi ufuna Chichi. kuyilokho Vagara murima for long. uhleze emnyameni wesikhathi eside Saka vakati just. Unazoera kuti poverty namu pachayo. yawazi ipoverty kumbunhlupho Inenge ine negotiate nematestimony akho umani everything. iyanegotiata la Zvisinganake zvinonaka. okungakho mnandi brand yami Chainaka. sasimnandi No zinto majoring, no macharing no drink. no drink Moto half bread yako. chaya brand yakho Kubana tokuyemura. ungathola Kana umsizayo uri munhamu. mawusehluphekile Zvisinganake zvinonaka. okungamnandi kuyoba mnandi Kusvika waimprova. uzuimprove Nobody unoshadza kuti achityirike. uthi lokho kudengela Isystem yakaitwa corrupt nepoverty. isystem yacorruptayo mu I remember telling people this. wabatshela abantu ukuthi Saka takakura kudhara mushana. wakhula kudala mbijani Taiti kuti ndikasadza nenyama unogeza maoko. uyageza izandla phela ungadliswa le nyama Unotanga kuti yasadza. ukathi ungudliswa usudobha inyama Why? Because inyama yaitwa respect inyama yayo. yayitholi respect yayo Ayibata ndifume nesandla. awuye uyibambanise lesitshwala Ende ukangononga usina kukombera mningira wakadeshe dzinotanonga. usetobhile Yaitova kuhosha wena. unikani Poverty yakagadzira esystem. poverty yanuti system Vakuru vanozviziva. babazi abanye khona Vakaomberera nyama haleluya. batoyezela inyama haleluya Yakasitedzeremwe zvamukuita. yayingajelelo lokho elikwenzayo lokho Nokoti unototanga nayo. ukuthi aqalisa ngenyama Maimbotenderera muri kumuti. wawubhode Motenderera muri kumaveji. toba amaveji Maitorenga mukoma tvarinonoka. zonke umuntu ubhodi kanti indawo sephuzu Ayatape direct inele ichiremerera chayo. direct iloku Isystem yakacreatwa nepoverty. isystem yakhethwa yipoverty So the devil akadakwataka the church. satani ngafunga athakha ichurch Abate dzimwe nyaya. amaphezinye indaba Anongolobvisa paKristu basi. asikhipho kakristu wakhona Wakusiyira izvipo zvake. atshiyeni izipho zakhe Wakutorera imuridzi wezvipo. uthathele umnikazi wezipho Tinoprofitana tikati he. profitana Vamwe vanhu vakaenda kugehena vachaprofitana. Nokuti kana usina kugamuchira Jesu. Breakthrough yako itori breakdown. Nokuti vakuru tinoremekedzwa nebeka. wakufuna Ndiye lisi mwanakomana waMwari. indodana yakhe Saka Mwari paese paaimopfuta maiki. unkulunkulu apho ethatha imayiki Denga rikavhurika so. izulu lingavuleka Meseji yakanga iri one. imeseji yayiyodwa Ndiye mwanakomana wangu. indodana yami leyo Wandinodisa. engimthandayo Ndiye mwanakomana wangu. indodana yami leyo Wandinodisa. engimthandayo So kana Kristu ari mauri. ukristu nxa ekuwe Kana iye asina mauri. ephila kuwe Paunopfugama nenyaya dzako. lapho ukhupha ngendaba zakho Iye ndiye advocate. yena Ndiye nguyimmeleli murevereri. ummeleli
auchareva wega awusakhulumi wena but iye ndiye anoreva yena senguyokhuluma Kristu wandikutaura ndiyani uKristu enkhuluma shoko ramwari riri mauri ilizwe likuwe shoko ripira ndiri kutaurira unorarama liphilayo Ora Mwari akamutarisa chake uNkulunkulu engawukhalele kuwe kuwe wena chanoona chake akubonayo kuwe kuyini echi chemo unacho yebo uyakhala ani chake richanogona khona yini akubona kuwe nokuakunetseka hake but munhu uthi uyahlupheka kodwa umuntu unokanjani anotambudzika hake uyahlupheka yebo but ane moyo nevamwe kodwa unenhliziyo anotambudzika hake but anomuridza Mwari uyahlupheka kodwa uyadumisa uNkulunkulu yayozamwe pane imwe nzvimbo wayetshela abanye kwenye indawo kati presidentship haiti imbiri ipresidentship ayisihlabelele inotitungamirira kuimba iyasikhokhela ekuhlabeni anotoimbirwa pai ndiMwari otashelela uNkulunkulu ayikona thina sakuti paunoteerera ukuthi uma ulalela denga rinotokutyawo izulu liyasaba kuti mumwe wedu ngomunye ngaarinoteerera wethu yasilalela but I'm not in the choir uthi angikokhwaya phela mina masystem echurch amasystem echechi system edenga ezulu une right yekurumbidza Mwari ufanele umdumise uNkulunkulu netisikoti rako irori letisikoti yami lalela akutorisuwawo zvake uNkulunkulu akakuona uyafisa uchimuimbura unokuudza uhlabelele worship is a system iworship is ukaenda pajeriko uchanzwa ngabe ejeriko kuti iworship baba iworship kwakarumbidzwa Jehovha dunyisa mashingo uNkulunkulu akazoti kana iye Yazi ukuthi arumbidzwa dambudziko ngaduyisi rinofanirwa kuwira uNkulunkulu pasi kumele niwele phansi Mwari akatarisa mauri uNkulunkulu akhala kuwe you don't worship we worship akatarisa mauri akhala kuwe there is nothing checking to akulo kwakho kingdom prayer ayimo iprayer fasting ayimo fasting Giving ayimo. giving akula mune church attendance kule church attendance yeah system iwe ikashayika isystem yane imashelakana zichemo zvako haisinyaya izikhalazo zakho ayisondaba Hagai naIshmael uHagayi loIshmael vaimurenje besekangana vaine nyota sebewomile Ishmael akaisa mwana pasi Hagai akaisa uHagayi wafaka umntwana phansi kwesihlahla akati handingafe mwana wathi ake ngife ngimkhanyele vese vakatanga kuchema waqala ukukhala bonke denga rakati kudii izulu lathini Hagai nyarara kuchema Hagayi ikhala ukuthula nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana ngoba uNkulunkulu uzukukhala komntwana unozoti zvinorevei kutshoni konoko hanzi Hagai regera kuchema Hagayi ungakhali nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana uNkulunkulu uzukukhala komntwana kuti kuchema tiri kutozva kuti kuchema khala yakwazi yakhala but hatizwe type yangu kodwa sizwe itype yakho tanzwa kuchema kwemwana sizwe ukukhala komntwana sachitoita tichiresponde kwauri responde kuwo pane watanzwa kwete imweyo omunye imzwile maproblems mune akafana problems muri yafana murenje mese mune nyota hatisayitanzwa mwana nokuti mwana haana vhori kudarika amai but nokuti Ishmael ropa raAbrahama it is the blood that speaks better things saka problem isina kutama neropa udlelwa negazi ayiyavani ngasabaridzirana Kristu sikayela ukutshumayeza noKristu tinoita vanhu vanouya kuzonamatirwa kuite kuzonamata siyabuya abantu bezokhulekelwa ikhona abathandazayo ende panopera nguva tichinamata tichingonamatirwa sithandazelwa sithandaza system haipo isystem ayikho saka denga harigoni kuresponda izulu alisoze lirespondi pasina the right system kungela right system nyika chaive nemasystems ayo umhlaba unama-systems awo even uchida kuroora kuti uve nemhuri ufuna ukuthatha ukwele muli ndokunge hazvitombotenderwi akuvunyelwa kuti paunopfimba musikana ukuthi lapho ukhomba ova direct message yavo uthi ucheck direct message ndikuda vatatu newe ufuna bathathu nawe sungiswa uyabotshwa unovhurirwa doketi uyavulela idoketi vatatu vekuita sei babakwenzani baba imbomirai vatatu ava mana abathathu system inotamira pakuti I love you so much yakuthanda wena iwo tizova pakuti kagemu kacho vatatu ukazi ukuthi ngabathathu Utangira bakuthi, I miss you. I miss you so iwo zavo tikuda vatatu ufuna abathathu wena isystem iripo isystem ekhona even emadiro anoita mari ngendlela othanda ngayo autendi kusvika pakampani akuvunyelwa ukubuya ekampanini uchitsvaga mari ndakaita mari imali pano lapha ngiyifuna kusasa unoti ndinoshanda uyathi ngiyasebenza even without supervision ngiyela hard worker. i-hard worker target iri mari target yami imali kwese ukuta system okuyisystem kwaisa okufaka endaweni utozva kuti ndikaisa system system mwedzi uchipera ngiphela ngiyaphiwa imali yami alright ichitrai muinterview kuzame ku-interview siwotsvaga basa pano uthi ndiyakudinga umsebenzi lapha target yemari yari kutsvaga uthi le mali eyifuna itarget there is a system order kune-system le-order ndiri mfana naye kuti kuti keke ikrimu ngicabanga ukuthi ikhekhe ikrimu ngazokisika kuti krimu inoiswa pakeke asebona ikrimu ifaka ekhekeni
So I didn't need to try the cream. awudingi cream The cake is not there. uyakhekha kula Ropa fathe Jehovah. izibusiso zaJehova Bani balinoshikira. kulalapho esifikela khona Gadzira isystem. lungisa isystem Nova law of attraction. ezadonsa Yakuti zvaunochemera lokukhalelayo zvive automatic. kuyakasiwenza ukuthi ubuye kuwe Denga ngarioni. izulu aliboni Charo mauri. kuwe Kuti zvaunochemera lokukhalelayo zvive pauri. kube kuwe So usati wapfugama zvokuita prayer. ungawaguqo okwenza iprayer Iti Mwari ndinatsei. wothi unkulunkulu mawundungise Even the right candidate. ibe i-right candidate Even at the original system. ibe le original system Inatrakta mafeva edonsa amafefa namanzi misodza isi system. imnyembheza iso system Isaine kuti zvaoma. yikuthi sokunzima The system in relationship na Kristu. isystem ubudlelwane lokristu Kuchema zvisina Kristu mukati. kali inyembhezi ungena kristu phakathi Unoita agai. uyaba mwakhayi Zinyarara kuchema. thula ukhala Zanzibar kuchema kwemwana. siza ukukhala komntwana Semanzi kwamwana. indaba zomntwana Ane system making. ule system Ane yekhingdom ropa ra Abraham. unegazi likabraham Abraham ishamwari ya Abraham. abraham umngane So kankulunkulu relationship. ubudlelwane Lo iri kutaura. yibo okhulumayo Kudalika problem. kwedlula iproblem Check your relationship. check ubudlelwane bakho Unobaza kuti Maria urikuda iwe. imali oyifunayo Kuti uite start my business. umuntu uqalisa ibhizinisi Unaripa next day wanayo. umuntu othuza ndawo ulayo Wachinoita kuti usamutsi. kodwa ukwazi ukuthi ungamtsheli Unobaza kuti ukumbira tesi church bana. uyakwazi asizwanani kodwa Zvaunotsvaga kunanazvo. okudingayo ukhono lakho But unotoziva kuti hapana. kodwa uyakwazi ukuthi akula system Ndakakura kumaini mainzi mukomboni so. bakuthiwa ekhulele emayini ekomboni Saupfu wetu ukapera pambapera. impuphu ezingapheleli Taitumwa namai vangu nebhaketi. umama wamthuma ibhaketi Kuenda kuimba yenamba 8. apha kunamba 8 Kuzoenda kwamai Rose. apha kuna rose Unokumbira hofu. uyophiwa impuphu Saka izvitokesa ndiri mfana. angizibuza ngumfana Pesa apa hapana hofu. lapha konke akula zindlu Ndofana lezasilayo ndakazodiscover. asendiscover Kuti ukuthi vangatodaro vane hwakawanda. banempuphu bangaba System inonzi relationship. kuthiwa yi-relationship Ndoinonena kupiwa kwacho. yenza ukuthi umuntu anikezwe So munhu wese ari munhu. wonke umuntu olapha Tine nyaya dzatinadzo. sile ndaba esilayo Dzatsanetseka. esesihluphile unkulunkulu engayenzi System yekureceiva. isystem yokureceiva Igiving. igiving Iwe kusystem ahukho. kusystem yanayo ukho Ukuthi Mwari munoshamisa zvakati. uyamangalisa siveze Anenge achakwena unoshamisa hungu. uyakumangalisa kodwa ukho Blessed is the head. ukuthi isandla esinikezayo kunalesi esiyamukelayo Ma-systems akabrekwa. ama-systems akabrekwa Chinhu changu hachikune. into yakwazo ziphupha Elijah ari paMount Carmel. uelisha usemount carmel Akapfugama achitonamata. eguqa ethandaza Akatuma muranda unotarisa unyanza. wathunyitwa ukuyakhangela Iye isandla anzi naMwari. wathiwa unkulunkulu Ndichanayisa mvura. izanethisa izulu Iye akutuma munhu. yena sethuma umuntu Unotarisa mvura yakanaya. yokhangela izulu eliza kuna Ari kutuma unotarisa mvura yakanaya. ukhulume uthuma Iyazi uyezekhaya naMwari izulu unoda kutonayisa. unkulunkulu uthenza lento Usafuna kuti ari kurasika. waca abantu yalatela Aruziva how the system uyakwazi operates. ukuthi isystem Kuti yakanaya. eyanayo Ikasimuka. ingaphakama Chikasimuka chichenda kudenga. ingaphakamisa iya phezulu Inonena iri mudenga kudzika isikale pasi. phezulu ukuthi iyehle There phansi is a system Kule system. water cycle. ethiwa So Mwari vapromisa chinhu. unkulunkulu othembisa Chiri uluntu musystem. okusystem Yekuti hautarise kudenga. ukhangela ezulwini Unotarisa panyika. yakhangela emhlabeni Ukaona gore rasimuka. okoliyenze liphakeme Yakuturuka. waseyibuyisa Saka gore rikasasimuka. izulu lingalinto ukuphakama Inaye Mwari alini izulu unoti muprofita airasika. yathi umprofiti wayelahleka Enda unotarisa kunyanza. hamba okukhangele elwandle Ndiri ndaitarisa kudenga kana namanyakhayela phezulu be Padzakatarisa pasi. kuthiwa kukhayela phansi Kuti system yekudenga isystem yasezulwini ine ukama nezvinoitika pasi. inobudlelwane nokwenzakala phansi Mwari vapromisa. unkulunkulu uthembisile But the system must kodwa happen isystem kumele to yenzakale attract the promise. ukuthi idonse ipromise Problem ndeyekuti system ayinaki. uhlupho ukuthi isystem ayikho mnandi manje. Zvakavimbiswa ndozvonaki. okuthembisiwe yikho kumnandi Zvavhuraya makwai misero papa. kuti bulalani izimvu lifake igazi Vhangeri ranga rakanakira munhu ane makwai. ivangeli leli ayilihle emuntwini onezimvu eziningi Achangobva mukutenga 1 rand. othenge iyi-1 kwakunzima Masystem akadai kuti ama-systems anje esibisela muva la ukatofira muEgypt. uyafela egibhita be Imagine wabva kutenga gwai rako. ucabanga ukuthi uthenga imvana yakho yodwa Wozwa Moses achipari. umose echumayela Urayai makwai, urayai makwai. bulalani bulalani Unyanza unotsana, hana kudaro, hana kudaro. izimvu
Why? Because the system is favorable situation. But you can change that the system, no matter the situation, you come out. So the devil fights the system. When we scholars, Signor wakatadza kutora ipeto. Usinyoro vatataki patari. Zatirembedza madzimai. Zazingeza woma. Tikati sekutoreko koma tatero ukoko perezi patari. Akatudza kuti azvire kuti tiri kudhura. Wati azikuti kuti ziyadhura. Gogo vedu rafu. Ukoko vedu rafu. Kurati hemba idhure but rafu yemunhu yekuisa your character is a key to the answer. Character yako. Mwari hasi kuremberwa nekukupata mari waurura. Asikuti kudzikukunikeza. Hayi. Uri kutorema. Wena wosintayo. Nyaya yako kuna mwari indiki. Indaba yako incane kuNkulunkulu. But blockage is character. God is character. Baba ndo akatendesa kamushoma mwana wanu trust nezvizhinji. Utonothembekile ngakhambiso kulichwana nkulunkulu yamthembisa. Which means life yako is simple pamberi pa Jehovah. Life yako yabe simple. Paulona matira zvikuru utandaza into ezikulu. Mwari vanocheka character. Nkulunkulu yakhangela character komncane. Wotoona kuti itori problem. Ebonale problem lo tsimu yo. Already mazvidiki ya problem. Lokho okuncane uyi problem. Atiruna matira moto. Anuthandazeli moto. But paunofamba mutauni. Kodwa uhambe etown. Uthetha headoni netsonga. Uyachaye journey sport usitho. Ngenda kutozathi munhu anofa. Izulu yakho uyafuna ukuthi uzwa. Atinohedha munhu mutauni manje. Wayethu umuntu kathesi. Imagine ni moto neo kaparara. Ngabe imoto anqewa uyakufa. Sauda kuimprove mfamba netsonga. Ufuna ukuimprove ngaba ngenyawo sibili. Lochauna matira chihombe chinokulalisa. Ukuthandazela ukukhulu kuyakulalisa lo. There is a system. Kule system. Ukaenda ku army. Ngambe ku army. Ulidza futhi. Ukukhalisa umbhobho. Akudi 6 months. Akufuni 6 months. But training yekwami. Kodwa training yami. Mandita 6 months. Yenza 6 months. Let's iko kulidza futhi chita 1 hour. Indaba khona ukukhalisa umbhobho ufuna 1 hour. Bayokubudza kuti bakutshela ukuthi chakuda kukutrust nacho. esikutrust ngakho. Chinoda discipline kudarika kufarira. Kwedlula ukukhalisa. Chinotora upenyu hwevamwe. Thatha impilo yabantu. Chinotora futhi wako. Uyathanda impilo yakho. Saka chakuda more discipline. Sokufuna discipline nini? Than to possess it. Kunokuthi kube nakho. Breakthrough yokuda kuna Jehovah. I-breakthrough ifuna kuJehova. No breakdown ngonosoti wako. I-breakdown kakhulu. Wamwe bathatha kunamata mwari. Abanye bahle ukuthandaza Kwete nokuthi izinto ziri kunetsa. hathi ngoba izinto zinzima. Bathu zvakafamba musha. Kodwa izinto zihamba kuhle. Vanhu vakadzingwa mugadheni Adam naEva. Abantu baxotshe engadini uAdam noEva. Vakadzingwa vaguta. Baxotshwa sebesuthi. Havana kubudiswa nokuti vanenzara. Abazange bephume ngendlala hayi. Kuguta kunokubvisa pana Okunye ukusutha kuyakususa phambi kaNkulunkulu. unoguta zvekuti Jehovha anokutsvaka. Uyasutha uNkulunkulu uyakudinga ukuthi uyangana. Pawaibatika nenzara so. Lapho awubapheka ngendlala. System inoti discipline. I-system athiwa Ikashayika system yako. idisiplinakala kuwe. Unomisa dzimwe nyaya dzakanaka. Uyamisa izindaba ezinto. Nokuti chinhu chakanaka. Ngoba into enhle Chakanaka kumunhu. inhle Ane emuntwini. pfungwa dzakanaka. Onengqondo ezinhle. Downfall yevazhinji I-downfall yabaningi yakabva pabreakthrough. yasukela ku-breakthrough. Nokuti ngwa test of character I-test of character. is when things are okay. Izinto Nokuti zilungile. pamwe pacho utangwa kuzvibata so. Uyawusenzana uyazibamba zona. Zvakangokujanya ungaite nerafu. Ungaba nerafu enjani wena izinto zinzima. Haina andite zvemadzimai. Nanyenzo kwaboma Ukawana motikari. ungathola imoto wena. Wozapa ungawaberekera. Ngoba lapha uyokubathwala. Amuna yacho kuti uzviite. Yamalengo akhona kwanisa ukuthi ukwenza. Bati vakuru kana mako pano lift. Mawusunikaza abantu ilift. Uya mutunza futhi. Sukuthi uzositshela futhi. Kuti amite izvozvo. Ukuthi awenze khona. Yeah. System. I-system Inoti self control. ithiwa i-self-control. Inotoenjiniwa naKristu. Iyalungiswa Vakuru nguKristu. tikashaya Jesu. Asola uJesu. Nyama nepfungwa dzedu. Imondo lezi Zinoenda out of inyama control. ziyaphuma. Saka ukashayiwa Jesu. Asola uJesu. Kutokupa breakthrough yacho. Uyenza i-breakthrough yakhona. Kutokukanganisira. Ikuphambaniseni. Vanhu vasiya mhuri dzavo. Abantu abatshiyile imuli zakhe. Kwete nekuda kwenhamo. Hatshi ngenxa yohlupho. Nekuda kwekuti zviri kufamba musha. Ngoba izinto zihamba kuhle. Chinja property zvese nemunhu. Tshintshi property konke lokuthi wakhona ukutshintshi. Tona kuti haisi klasi yangu. Uthi hali ayiso iplazi yami. Klasi yaunzwa nelevhura Klasi yami le ile yaphezulu.
amai vachipinda mumba umama engene endlini Gehazi akanongedzera uGehazi wakhombela nazo zvinonongedzereka kukhona inokhombekayo kuwo vanopfugama kudai eguqa kanje girozi ngadzikwenye igilozi azikhwela uJesu kuti sheshasha yapfugama uthi loguqulelo nezuro kwave necrusade izolo vakatendeuka crusade abantu baphendukile baba rakaraiwa mujaya uyu baba khumbula indoda le jaya yapfugama apa indoda ane leguqulelo basa raakabata vanhu vakakuziva baya liuzwa saka kune vanhu vokuti kuna havakuna baba zvakanyanya abanye baguqika vanhu vaziva kakhulu inofamba kodwa impilo zvakanyanya yabo ihamba kakhulu kureva kuti denga izulu paunopfugama uchida kutaura guqa so eya inonyanya kutaura iyeri yekhuluma ozva kakhulu unoita ukamira ilokho kwenza umile paunopfugama uchitaura uguqa uthandaza chinonyanya kutaura zvakanyanya okukhuluma kakhulu zvaunoita paunenge wakamira ilokho kwenza umile saka unogona you can fool people, you cannot fool God. uyakwanisa ukuqambela abantu amanga kodwa nye uqambele uNkulunkulu Saka amanga unamata wako ni wangu madera. umthandazo wakho lwami namhlanje Restore me back, Lord. uNkulunkulu mawumbisi Kodwa zvinhu zvandiri kuda athendeni ngisifunayo kuda Kristu kodwa ngifuna uKristu kimi ndifambe mukukutyikayi ngihambe nemukunamata kusabelo waye kuti umthandazo zvese kana zvapanzi konke maso kusendaweni pane zvinhu zvinofanira kubatika kune nto kumele sibampheki kune zvinhu zvausingafanira kuchemera kune nto kumele nokuti wazikhalele zvese zvapanzi ngoba konke sokusendaweni andakwana munamato wokuti kunonzi the Lord's prayer othiwa yi-Lord's prayer lwalo umthandazo wakho pane panonzi give us today our daily bread kuthiwa usinikeze ukudla kwethu kwemihla nemihla apanzi may you please give us awuthiwa awusinikeze unenge munamato uli stubborn mwana ustaboni pandakadiscover kuti seusina kubhega kwakanyanya kodwa indaba kungela kucela okuningi unotanga uchiti baba veku uthi baba wethu saka nari mugara wako mangwa bakho bread is by right not by begging isinkwa yirayithi ayisoyokuthi zvimwe kumwe kuchema mwana ndozvapi hasi wedu kala kwakhona ukuthi kweda havacheme ikodzero dzavo awusoweabakhali ende rudo rwababa kuti zvevana vake zvinhu lwakuthi abantwana into zabo zihamba abantu abantu give us today our daily bread awusinikeze ukudla kwemihla nemihla awuthi give me awuthi nginikeze give us usinikeza ngini istatement yelove i-statement yokuthanda uda kusheya nevamwe ukunikeza labanye chingwa chedu kwete changu isinkwa sethu problem yako unototi chingwa chedu kana chauya singabuya yathi ngesakho ya ndiani wakaitirawo chakanaka iwe mbani wako wamenzela kuhle wena ndinoti kune dzimwe nguva kwesinye isikhathi zekuti hausi munamato wako unosimudza upenyu hwako awusomthandazo wakho uphakamisa impilo yakho munamato wamwe vanhu umthandazo wabaya bantu wawakasimudzira ophakamiselayo vanoenda pamberi pajehovha bahamba phambi kaJehova Gehazi aitaurawo kuna mambo Gehazi wayikhuluma unavo here vanomboudza mambo ukhona yini kuti mwari jaya iyi uNkulunkulu lonjolo baba ubaba lo kuti nherera dzidzidze intandane zifunde unavo here vanotaura pamberi nabo yini pajehovha abakhuluma phambi kaJehova kana kuti vese vari kutaura pamberi pajehovha ubhekwa kakhuluma phambi kaJehova vari kuchema neni bakhala ngawo gogo wangu akazoshayika mudombo shavo ugogo wabhubhe mntumoshayo taiti tikaenda kumusha wayesengihamba ekhaya pamaholi titakudzoka sebephendula vaitinamatira wayesithandazela saka vatinamatira vazukuru vese basithandazela vanhu abazima vaisvika pandiri wayefika kimi pureya yaitirebe iprayer isiba nje ende vaitaura zvakati wandei wayekhuluma into eziningi somwe muzukuru akazokuta kuti gogo unonefefa kathi kufike sei kugula vakatraimo mukutaura zvakawanda ijamutrayima ukhuluma kakhulu havana kungotenderera ngazangabhodi vakati amutenga shuga wathi uyathenga itshukela baba shuga yakaipa itshukela yini tasuka neshuga uphakama netshukela hayi itshukela chembele tinode shuga wena umgogo wabo utshukela unonatirwa kungamina ukatenga bhasi ngazela ngani wathenga ibhasi mato weshuga usikuziva mthandazo itshukela wazi kune vanoti vakaenda pachimberi pechigaro chajehovha ungahamba phambi kwesihlalo havachatarisa pakati yeshuga awusagayeli phakathi vanoti netshukela mwari vhurai masuru bathi nkulunkulu vula iminyango pamberi pajehovha avamo vanhu ungati chingotora vanhu 5 vaunoziva thatanawo 5 of us atinguyanoti mcheni ngatinamatira asithandazeleni pane munhu unonzi ungapeni mwe mntu munamatiriso ukuthi umthandazele so unoshaya zvekutaura uyasola ukukhuluma ora isiri prayer ungasophela vanhu pavanongodiscasa nezvo abantu bekhuluma ngokwakho vanonzwa kunaka kwamwari here bezwa ubuhle benkulunkulu yini kana kuti vari kuchema neni kumbe bakhala ngawo Gehazi osaka mwari vane tsika yekubvudza vamwe vanhu nyaya unkulunkulu unesikhuba ukubuza abantu indaba lezi mwari saka makuhwa kaya ngamakuhunga phela ndakanzwa ezwe ebhayibhilini mwari vaitaura naabhurahamu unkulunkulu ayikhuluma kuti loabraham handidi kukuvanzira ukuthi awufuni kuwufihlela ndakuenda unopisa kodwa soto ufuna kuyatshisa isodoma neripoti sile yatakazwa ripoti esayizwayo
uNkulunkulu lendaba azikuzwayo ezethu akwazitshela ngubani lapho sikhunka so izulu liyayethuka tuyathandaza sizindaba zakhe ngani ukhona yini othanda uNkulunkulu ngenxa yempilo yakho ephilayo endlini yenkosi ukhona ayibuza ezulwini kulabathunywa abahlezi kulezizibuyana nama-reports ama-report akho ucabanga ngani ahambayo umama engena nguye umama khona nguye umntwana wakhona wafayo bamvusa ufuna ukuthi ubambile izwi lokufa isikhiwa sithi resurrection ukubiselwe empilweni umama kufuna ukuthi ubiselwe indlu nemunda wao nensimbi saka amai bari kuda restoration umama ufuna restoration bari kufamba nemwana uhamba nomntwana ari ku represent restoration omele restoration usizi mushongora mwana ezvinga nkulunkulu uneshokuti ukaita ukhona ukuthi mawena taura kuna mwana ukhuluma nkulunkulu shaunoda kuitirwa lokho fungwenza memba una kuti twani tsongoro uzanga mana mkomana akabatwa mfano wabanja was restored back to life wabiselwe empilweni amai chabari kuda mama kufunayo to be restored back to the house saka huyu ni restoration lokho restoration kichemo i restoration kana hii restoration unofamba nishongora mwana uhamba neli zvankulunkulu shaunoita muna mwana okwenza nkulunkulu ashute mwari shaunoda kuitirwa nkulunkulu lokho fungwenzelo famba uri mushonga hamba usenyaweni unamatirwa kuri right uthandazela kuhle but unozaona mitsira kuti mfundisana pa yatsazimfundiswa kana phama because twakana uchinamatirwa mawuthandazela chiri kunamatirwa chacho okuthandazelwayo kwakhona chine nyaya kune ndaba vanhu vaibata jesu abantu babebamba ujesu asi jesu akati kudii kodwa ujesu athini panandi bata ukhona ombambileyo pita akati aiwe she muri kubatwa pita wathi wakuhamba yebo jesu akati asinoti andiboneshona ujesu wathi akuthi angikwazi izilubanje kodwa ombambileyo there's a touch with the difference nokuti andibata this time ombambe kathesi wasima ngizwa amandla ami but kune kubata kunothi sakta power kunokunye kubamba nekubata kufana na nyaya tozipawa sokuye ukubamba ongela ndaba sotshona kune vayimbi yikubona kulabahlabeleli kuzoita vayimbi sokusubeka kune nabahlabeleli vaparitsi kulabachumayeli kuzoita vaparitsi sokusiba nabachumayeli nokuva kutozvidwa ngiyambona uyakuzwa kono sotshona pakutambuka bhora bhora rikapera ungadlala ibhora emntango kune masoka star kulamasoka stars asina kuqualifya abakwalifayanga masoka ngamasoka pastar vapo abostar bakho vaikutambawo bhati babedlala saka kune vatambi kulabadlali vazoita vatambi sokusiba nabadlali so patinamata mwari lapho sithandaza unkulunkulu leka difference katinako sinokwehlukana okukhona kune vekuti vanotaura zvishoma kulabanye abakhuluma okulutshwane zvakawanda zvoitika kuwo kuningi koita kwenzakala vanotaura abanye zvakawanda abakhuluma okuningi kushaya chinoitika kuswelakala okwenzakalayo kusiyana kwevanhu kuchiyana kwabantu jesu makuva rarazaro jesu ethuneni kalazaro anongodzi lazarus come out lazaro phuma asi paida kuzomutswa eliot kodwa ufuna uvukelethi pakaitika basa kwenzakala umsebenzi unonyatsaona zvinosiyana uyabona ukuthi kuyachiyana nawe uyabona asi eliot amutsiyero uyaletha limazini amenisenziyeno wangazi ukuthi indaba ziyafana but ngaindipedze message kodwa manje kulethi message yami sithi the system must be restored back isystem kumele ibiselwe endaweni chikamwari kakudzokere kuna amai chikamwari kakudzokere wesaba kuna baba kuyele kubaba kuyele kumama kushumira nekushandira mwari kakudzokere maoni ukuchumayela nokusebenzela unkulunkulu usachema kuyele kuna mwari ungakhali mwari unkulunkulu ngavaone unkulunkulu kabone kuti basa redi rifambi sebenza pakusawa ukuthi uhambe kobulawayo kuti musangano usuke vanhu vashumira hlangano wabantu bechumayela murume akamira indoda lemila nongedzereka nedenga khombele walizulu wani chaunongogona wani kodwa kuphela okukwanisayo zvimwe zvese handikoni okunye kokungakwanisi handisi purefu zvekudaro azantandazi kakhulu but moyo wokuti vanhu vazive mwari ukuthi awulipeme ukaniona mazulu ndakamira mustreet ubona mestreet vanhu vachiri ndashayiwa basa atinzolo umsebenzi ndinorova vhangeri zvokuti mushamisa chaifangene kundawo yama hapana presidenship Hakuna presidenship. hapana hosting team Hakuna hosting hapana team. mike Hakuna mic. but kana zvandibata Mumambani. ndiri murodi muna first Endleleni ndinorova 3 hours Acha 3 ndikiti hours. jesu wakanaka Jesu ukaona tabva ipapo unasuka khonapo tinokupura kunaka kwake ngiyafakaza ubuhle bakhe vatsvaindikaandikupa this testimony ngiyakhuluma itestimony le mota ndakatanga kudriva 2014 imoto yakazi udriver 2014 yakatengwa parodi yathengwa emgwaqweni
kwete nekomiti ka hachi ngekomiti aya sikoparidza kuti Jesu kuti akakatisa Jesu muhle kuti Jesu muhle ndakati saka mukufamba sei watu mapenzi kufamba njani kwete ndakwenda kopa kabana watu nyamba kukopa banana sasa hadi totenga watu mota samsotenga moto anabona makira mota anayetanda zeli moto ndatunza hadi totenga watu asambe soti paroti emkwakweni abe mwaruwe anoona nkulunkulu oyabona ibomira kutaura igoita yakumkuluma yeza chinto ropa fazo isibusiso ngandinonetsere chimishi ropa fazo yamwari iri mukubata ropa fazo iri mukuita zvinotaura shoko ibomira kutaura dzinza kuita fundi kwenza une zvimwe zvaunenge usina kubvira wanamatira okuye wakhona yabokuthandazela itika kwenzakala amene kana anambosangana nazvo angazi ukhona chinhu obadala chaunomatisha nobisirira mpureya ukuthi lokhu ngangena anzayingena asi uphela mwari wakazviita kodwa unkulunkulu wakwenza pane gore randakaenda kuisraeri ngabe israyeli komnyaka hapana pandairota ndichaenda akula ngamphupa khona siyaphupa ndichitambura kuenda mubotswana mina ngeshe kuye ebotswana but kune munhu akandimanikidza kulo muntu amfitizelayo kinkhaba muri free iri munhu wacho ukhululekile muntu wenkosi tikati tiende kuisraeri funa ukuya e-israyeli tisiyatadzoita fulizi thina Waisraeli baba. e-israyeli ibhizi ipi inomuka ibaba ibhizi yevuka khona ukakomborerwa uite bhizi awabhizi 8 days 8 days palestine yese palestine yonke israeli yese israyeli yonke tiriko sikhonani takazvinamatira sakuthandazela mwari wakangotitsanunga unkulunkulu wakauti awumfowethu ahambi mwari ane moyo nevanhu vake unkulunkulu nenhliziyo labantu bakhe kuita kune nyaya ukwenza kule ndaba zvasangana nazvo zvakawanda ukukhona isahla lakho kuningi zvandinobvina ndanamatira engazange ngikuthandazela vanotaura chirungu vanoti action abasithiwa bathi action speaks louder khuluma kakhulu than words ukwedlula amazwi avanhu amaya yiwumama lo avanhu amwana wacho ngumntwana khona vachifamba vese behamba bonke chechi ngaifambe nakristu icheche ihambe lokristu chechi ngaifambe nakristu kristu cheche ihambe eri ndafamba inakristu ndakufamba nechigaro lokristu ayikunohamba chigaro chako haisi defense but kona kufamba naye nokuti kana wafamba naye hamba naye pane zvinodzorerwa muupenyu wako khona okubiselwa empilweni yakho ndatisunge tina mati futhi sume sikuthandaza unoziva chakabvutwa muupenyu uyakwazi obathathwa empilweni chaunoda yakho mwari kuristowa futhi muupenyu wako unkulunkulu abisele empilweni yakho iye hakuritse shoko rake mahara kakhuluma izwi lakhe mahara someone must be restored omunye tonight. umuntu kumele abisele Your finances must be restored amafinansi tonight. zakho kumele abisele Your marriage must be restored tonight. Zviri beyond kufunga kwevanhu kwariko kungarangarirwa yake nemhuri yake akakusiya akaenda ndamira semuprofita wajehovha nokuti pano zvanzi mambo vakati kuna munhu wavo vanzi yalandi neofisa kuti endai kunodzorera amai noda kudhikilea kuna amwe amai iko zvino dzorerwai imba yenyu dzorerwai basa renyu dzorerwai mari dzenyu vakadzorerwai utano hwenyu muri ngaidzokedzane panzvimbo ndinotaura semuranda wajehovha be restored tonight be restored tonight ndinotaura restoration nekuda pajesu waunotenga mwari waunoshumira mwari waunobatsira ndikandikupurizente pachigaro mana ngupresente esihlalweni mwari wangu unkulunkulu wami unkulunkulu ava wami ndo vanhu venga yibo abantu bakho laba ndarisai zvaunobata khangela mukereke abakuhamba ebandleni mwari wangu unkulunkulu wami unkulunkulu ava wami ndivo baba yibo ubaba ava lo ndivo amaya uyu mama lo uyu ndiye mujaya lo yimijaha uyu ndiye mwanasikana lo ari yintombazana kukushumirai muno mupira wayo shumayela ndiri yakobulawayo kunamata jehovha ngiyakuthandaza zvavanoshuwira abakufisela zvakabvutwa zvikabiwa thathwayo nyasha dzajehovha sakajehova be restored tonight abiselo igama be restored tonight abiselo igama be likajehova restored tonight abiselo igama likajehova dzoreredzwa muchato wako dzoreredzwa basa rako chipo chako chakadzikirirwa be restored tonight in the name of Jesus. igama likajesu. Father, we thank you, we honor you, we glorify your name. Faithful God, ramatuma alidzokere zvisina kuzadzikisa tiri kuda matestimony Jehovha pamusangano uno vanhu vakadzorerwa zvakadyiwa namupedza chose negwatakwata mwari anodzorera mwari anodzorera mwari anodzorera vanoshingaira kuita basa renyu mwari ndavanongedzera kwamuri Jehovha kuti ava ndiwo amai ava ndiwo baba
uyu ndiye mujaya, uyu ndiye mwanasikana. Avabve pachigaro chenyu Mwari vasina kudzorerwa zvinonzi zvavo. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. Oh my God. Nobuna kurovera Mwari maoko manyorani. Unoziva manheru ano. Unogona kugona kunge wauya pano. Mushomeri wati chinhu chakakosha hukama nomurume uyu. Aripo here manherana anoti ndanga ndauya.